Kumapurisa ndakasiya ndanyora nziyo dzakawanda, kana dziri dzekukomboza dzakawanda, kozoti dzekuarenjawo nzimbo dzaiti ndaiteerera muise mani munofamba president, ndichinzwa nzimbo dzinoimbwa nedzenyika dzinoremekedza president, dzinoremekedza nyika yedu, dzinoita zvese. Ndodzendainyaya kutora idzodzo dzendaiona dzinodiwa nechaunga. Saka ndaingonyora nekuti experience yandanga ndanayo even now, ndikuti kana kashiri chaiko kakarira, ndinokanyora zvekaye kakarira pabhosvo. Pakava anaunzwa kuchinzi Professor Solomon Mutsvairo wawina competition iyoyo, kana ini ndakagutsikana nazvo kuti it was a true ningirikini verdict, nekuti vaMutsvairo ndaivaziva semunyanzvi yekunyora mabhuku, nyanduri waigona kunyora chaizvo. Saka ndakanyatsoona kuti amajaji agona, ndikatoona futi zvavakanga vanyora zvakanaka zvisingambobviri. Kuti rwiyo rwubude zvakanaka, runoda kuti iwe composer, kukomboza kucreata rwiyo rwacho, kucreata zvanga zvisipo. Then uchi wapedza kuzvinyora, unoda kuzviharmoniza, kuzvigadzira kuti iyo melody kana ichienda yakadai, inoperekedzwa neimwe nemamwe mazwi anoti like tinoti four part harmony: soprano, alto, tenor nebass. Mazwi aya anofanira kuva ane kaushamwari kanodiwa, kanodzidziswa muharmony. Kana uchistudya music, haungokandi shoko rawada ba, zvinondoclasha, zvogwa kana kuita kugwisana netsika dzemusic. Saka it's your duty again, kana uri nyanzvi, wapedza kukomboza rwiyo rwako, woharmoniza, wochizoorchestrata. Kuorchestrata kuri kubvisa pawanga uchizovaka zvese, uchindoti ichi ngachiridzwe neuyu, ichi ngachiridzwe neuyu, ichi ngachiridzwe neuyu. Zvino kana uri kunyorera mabhosvo manje, unofanira kuva neruzivo rwemabhosvo, kuziva kuti bhosvo iri rinoenda rinogumira apa kumusoro, kupasi richigumira apa. Saka unofanira kunyora uri within mari rinokwana. Kukangonyora sebenzi chete, wondomupa anoridza, haaridzi, nekuti anoti hazviko bhosvo redu izvi. Saka unofanira kunyora chinhu chinogona. Kana nyange uri kunyorera soprano, pane range yesoprano, yekuti soprano inofanira kutenderwa apa, alto apa, tenor apa, bass apa. Saka kungonyora nje, unonyora zvisingatambirwi noanozozvishandisa. Saka unyanzvi ihwohwo hwekugona kukomboza, nekuharmoniza, nekuorchestrata, even kuconducta futi, nekuti zvizobuda zviya zvawanga uri kuda zvacho, zvinhu unyanzvi hwaunofanira kuva nazvo iwe semunyori, kuti zvinyatsobuda exactly zvaunoda. Okay, saka imi ndimi here makanyorera mabhosvo ese? Ese, ese mabhosvo ari kuridza ese ndi ndakanyora, ndikatoburitsa nebhuku rine maparts ese, kuti flute, clarinet, ese military band, mabhendi edu achiridza aya, zvese zviripo zviya ndi ndakazvinyora. Ndakasiya chikoro 1971, ndo ndakapedzisa chikoro, ndakuda kuenda kuform 3. Ndapedza chikoro, mhuri yekwedu yaifarira kuenda kunoshanda, kutsvaga mabasa kuBulawayo. Saka ndakaenda kuBulawayo kwaiva nemadzikoma angu, ndichida imwe shungu yaiva yekuda kubatsirwa kuti ndirambe ndichienda nechikoro nekutsvagawo basa nekuzvibatsira, nekuti vabereki vangu vasingachakwanisi kundibetsera. Saka ndakaenda kuBulawayo, ndokunotanga kutsvaga basa, asi ndakatanga kuita dambudziko relanguage, yekusagona chiNdevere. Ndobva ndaenda kumbonogara nemukoma wangu anga atori mupurisa kuHighfields. Ndiri ikoko ndaigara navamwe vanin'ina vangu nemadzikoma, tichingotsvaga mabasa. Tiri kutsvaga kudaro, ndakabva ndangoitawo lucky, ndibva ndawana basa paLions Made, panogadzirwa ice cream. Saka ndakafara chose, ndobva ndatanga kutoshanda mufactory munogadzirwa ice cream. But ndisati ndamboenda kure kure, musondo rechipiri kwaitonhora namei. Saka ice cream dzanga dzisingachafambi, dzakungoramba dzakaungana. Saka takanzi nomurungu timbosiya zvekugadzira ice cream, timbopeka mabhegi, macardbox eLions Brooke Bond tea yaigadzirwa ipapo futi. Saka tiri kupeka mabhegi ipapo, pane girazi raivapo raishandiswa kumezha, magirazi aya anomezhiwa. Ehe, saka ndakatora girazi iyo, ndichobva ndakapenda kuti nyota yakangobvawo kupi, ndobva ndaisa mvura ndichimwa. Murungu achibva andiona, achibva apenga, zvikanzi, "Izvo zvikasika kubva pano, kuti handichadi kuona pano." Ndisitorina kana eh, masondo mairi ndiri pabasa uko ndei ndabva kutonyora tsamba kumusha kuti ndaakushanda. Saka ndakabva ndangopiwa kamari kangu kemazuva ndee ndasenza ndobva ndadzokera kumusha ndichibva ndasvikotangira tsamba yandakatonyora iya ndakatoitangira yekuti ndaakusenza. Ini ndee ndichinewo kupusa kwekumusha kuya handina kutomboziva kuti girazi rinokosha sei iroro saka ndakangotorawo nehwana hudikiwo nekusange ndisinganyanyi kukoshesa zvinhu kusanyatsozviziva saka yaiwa handina kufunga futi ingaiwa mhosva inodzingisa basa asi netsinye dzanehasha dzavana varungu ndakatosiya basa ndikadzingwa ndobva ndatozoenda kumusha. Kamari ikako ndakapiwa kakabva katondipa mukana wekuti ndimbokwira bhazi ndimbodzokera kumusha ndochinomirira 18 years dzangu dzaiya dziripo. Saka dzichinosvika pakukwana 18 years ndaakumusha e, ndakakwira ndichobva ndadzoka kudhepa kunotsvaga basa ndobva ndasvika 18 years dzakwana. Saka ndichobva ndatambirwa ndobva kwatotumirwa kudhara kwaitumirwa mabackgrounds ekuti Wakabva uno uri munhu akaita sei, wakakura zvakadini, uri mumhuri yakaita sei, kana unge nerudzi runorakidzika sekunge rune background isingafarirwi waitotadza kuwana basa rechipurisa nguva iyoyo. Saka ndakabva ndangomirirawo mabackgrounds angu ndiri ikoko. Saka ndakangomirira kwemwedzi mabackgrounds achibva auya akanaka ndobva ndasvikotambirwa kupinda muchipurisa ndobva ndatanga training. Pasha ipapo. Pasha TV. Pasha TV. Initially, in fact ndakanganwa kuti background yangu ndichikura ndakanga ndakakura ndine ndiri mukuru pavana wababa wangu waiti vasikana waiti ndinorangarira eh, anonzi Rosemary naMisheki naEunice naMildred eh, ini ndinde ndiri mukuru wacho saka ndainakidzwa nekahushefu kekutungamirira iwawo saka ndainakidzwa nekuvakocha kuimba ndichikomboza tunziyo twangu twendaiwaimbisa kana iwo anozvirangarira izvo togara tichiti tikasangana toseka nenyaya saka kuimba kwakatangira nguva iyoyo nekungotungamira tungamira zvekuimba imba zvaindinakidza nguva iyoyo saka ndakazoshuwira ndapinda kuchipurisa ndakawana kuine band ndikada kujoina police band saka ndakaenda kuband ndipandapinda chipurisa ndichitanga ndataura ndoda kuband zvikanzi kuband kwakazara saka ndakwanisa kupinda band randanga ndine chishuwo kupinda naro ndichitotanga ipo kutanga initial training unofanira kubva watopinda uchizikanwa kuti uri kuband here kana kuti unoenda kupi saka ndaishuwira kuda kundoenda kuband kunodzidza kunodevelopa zvemusic zvandaifarira plus band raingoridza ndichingoriona ndasvika mudhepa imomo ndikanzwa zvichindinakidza zvekuimba izvo saka ndakashuwira kuda kujoina band asi kocho vakanzi kuband kwakanga zamavha akanzi hakuna asi zvaungaita ndezvekuti unogona kumbopinda hako chipurisa kana kwazoita mavhakanzi unogona kutransfer uchiuya kuband saka ndakazopinda ndichibva ndaenda ndatrainer as a duty branch police officer. Upon finishing training ndakapostiwa kuenda kuMasvingo ndokwandakanoshanda ikoko kwemakore mashanu ndobva ndambotransferwa kubva kuMasvingo ndichienda kuBindura area yaana Bindura Mount Darwin saka eh, Mashonaland Central saka ndakanyanya kubhowekana zvakanyanya ndiri kuikoko nekuti E, ndaishandiswa zvakanyanya pahondo zvandanga ndisingadi. Murongo wandanga tinaye achititungamirira aitituma kunzvimbo dzinotyisa ende taishanda tisina uniform kuitira kuti tisazikanwa kuti tiri mapurisa. Saka zvaiita manje ndezvekuti ini neshamwari yangu taiziva kuti zvatiri kuitwa tiri kushandiswa izvo. Saka taiti tikatumwa pacharge office yebhindura paya Isu kunzi endai kwaigona kuti kunzwa kunzi kune kwaonekwa wakomana warwi wemusango macomrade kana kuti kwapiswa chitoro kana kuti kwagwiwa isu tonzi endai munofeya kuti zvakamira sei saka taiona kuti tiri kutambwa nesu noupenyu neshamwari yangu tonzvenga toenda kuchipadzi toswera tiri kuchipadzi tichitamba manheru todzoka tonyora maripotsi enhema yekuti taona zvakadai nezvakadai tichinyepa saka nguva iyoyo yakandishandisa zvandisingadi because handina kunyaya kunakidzwa ba nekurwa against wekwangu wendaiona futi waiwa nechikonzero chakanaka chavari kurwira saka mushure mekanguva kakati kuti ndakadzoserwa kumasvingo hondo kumasvingo yatangawo futi e, ichibva nechekumozambique uko saka ndokubva ndaakusenza ndikandisvika ndikachitondotumirwa kumalipati kunonzi kumalipati saka ndiri kumalipati Ndakanga ndiri ikoko futi ndichishanda futi basa iroro randakaona kuti haa, izvi zvandinyanyira zvekuramba ndichishanda hondo izvi. Uye ndakaramba ndingori nechishuwo chekuda kuita music. Saka ndakazoaplya ndiri ikoko kuti aa, inini zvekuramba ndichaita hondo, plus vabereki vangu vainge vamudanger yekuti vana venyu mwana wenyu mupurisa. Ndikaramba ndichipurisa zvaizokonzera kuti vabereki vangu vatogona kupinda dambudziko kumusha. Saka ndakaona zvakafanira kuti ndisiyane nebasa racho, ndiite zvino kana ndisingagoni kuenda kupolice band ndosiya basa racho. Saka ndakaisa application. Luckilywo ndakanzi enda kuband unoona kuti kwana mavakanzi here. Ndobva ndaenda ndichinotestiwa kubva ndawanikwa ndichiqualify kuita zveband. Saka ndakuchizotransferya manje, Propul anga ari mukuru wemapurisa ekuMasvingo achibva ati ino inguva yehondo, hatigoni kutendera kana mupurisa one anotransferya nekuti basa rakakurisa, kunyanya waanotori waamasenior watombo waakugona basa, hatigoni kuvapunyutsa. Saka ndabva ndafunga kuti haa, kana zvakadaro ndakutobuda basa. Ndobva ndaisa discharge form yekubuda basa. Saka discharge form riya richisvika kuPGHQ, kwaiva nekamutemo kakanga kari kunzi hatisi mapurisa ari kunyanya kubuda stereki nemhaka yehondo. Saka kana paine nzira dzekuvasevha kuti vasabude, ngadzishandiswe idzodzo, tirege kuramba tichirasikirwa nemapurisa tiye tisina. Saka ndini ndakaisa chikonzero changu chekuti chandoda kubudirira kuchipurisa inyaya yekuti ndarambidzwa kuenda kuband. Saka vachibva vafona kuband vachiti mune mavhakanzi here, tine mupurisa arikuda kubuda nenyaya yekuti arambidzwa kuuya kuband. Vaibva vati tinotori neumwe watakamirira ari kufanira kubva muMasvingo, changu ndega kureva ini. Saka haana kunge vachitoziva vari kuband kuti handichauyi, ndenge ndarambidzwa. Saka kwakabva instruction yakabva kuPGHQ ichiuya kuMasvingo ichiti on the 31st of March 1977 changu ndega ndatransferwa aende kuband. Saka ndokupunyuka kwendakaita ndichibva kuduty branch ndichienda kudepartment randaifarira rekuridza music. Ndaakupolice band ndakabva ndaita sehove yaiswa mumvura. Ndakabva ndasvikoona zviya zvandaishuvira zvandakakura ndichida, ndapinda mukati mazvo ndikatanga kudzidza neshungu dzakanyanyisisa. Munguva shoma shoma ndakange ndakutogona kuridza bhosvo rendenge ndanzi ndiridze. Ndikatanga kutopfuura wakanga watoriko zvakakurumidza kutoonekwa newanga wari wakuru ipapo. And ndorangarira kuti ndisina kwandanga ndamboita kure kure, ndenge ndatotanga kunyora nziyo dzairidzwa kubhendi. Kwainyanya kuridzwa nziyo dzechirungu dzaishandiswa kubva kare dzevarungu. Saka kwaiva nedambudziko renziyo dzechikaranga, dzechivanhu, dzinotaurawo nezvedu zvevanhu vatema. Saka ndakatanga kudzidzira kunyora nziyo dzechivanhu dzikatanga kuridzwa pabhendi paya, wachitama kunziyo dzechirungu. Kwanga kuna mumwe munyori anga ariko hake wechitema ainzi Davis Masango, wendainakidzwa chose nekugona kwake, uye akandibetsera nekundidzidzisa. Ndikatanga kudzidzira kunyora nziyo dzechivanhu dzaifarirwa kwazvo. Patinondoridza pese vanhu vakatanga kunzwa nziyo dzechivanhu nedzechimurenga dzendainyora, dzetaiti patinoridza nziyo dzechivanhu wedu wechitema, paingoridzwa nziyo dzechitema waibva watanga kufara kwazvo nekuti wanga wasingachanyanyi kufarira nziyo dzechirungu. Saka ndakava umwe wekutanga wekunyora nziyo dzechivanhu paband dzairidzwa dzichibatsira, dzaiimbwa nevakomana vaiwa kusango, dzichibatsira munyaya yechimurenga iyi. Tichidzira warungu vaisatoziva kuti nziyo idzi dziri kurevei, asi zhinji dzacho dzaiva nziyo dzechimurenga dzaiimbwa kuhondo. Saka ndo nziyo dzakatanga kuridzwa papolice band ipapo. Saka nekumhaka yekuti warungu wenguva kutanga kubhoekana, I mean, pakazonosvika independence 1980, warungu vakatanga kubhoekana neutongo hwatema, wakatanga kubva kuband. Saka maofisi aida vanhu vanogona kutaipa mareports. Vakomana veband waivako wese vazhinji vanga vasina kumbotaipa. Saka ine kumbenge ndamboita mupurisa anotaipa madhoketsi nezvimweko, ndakabva ndangoonekwa seumwe anga ari easy kuti atore pinde muofisi kunonyora ndichitaipa maiyo. Saka ndakabva ndatransferwa kubva mukundoridza mabhendi ndichitanga kuita mabasa ekutaipa nekunyora mareports. Saka ndikabva ndatora mukana iwoyo kunge ndaa muofisi, handina kubva ndatsveta mabhosi, ndakatanga kustada zvendaka music seriously, ndichidzidziswa navarungu vakanga vachipo, vakanga vaine ruzivo rwekunyora nekuverenga music. Saka ndakatora advantage iyoyo kuofisi kwandaiva riri ikoko kudzidza nekuita maexam. Kusvika ndapadza ndapasa malevels makuru, ndikakakurumidza kupromotwa zvikuru kupolice band, zvekuti ndakakurumidza kundopinda mumaranks ekutungamirira ndichitori nemakore mashoma shoma chaizvo. Zvakakahyamadza pabhendi. Paiva nekahistory kekuti vanhu vaitozopromotwa wava kunenge kuma 10 15 years, asi I think within 2 years ndiri pamabhosvo ndinge ndatopromotwa ndaasergeant, ndaane chigaro chekutotungamirira nekugona zvendanga nekuti ndaita basa randai. Vanhu vai bhendi repolice band raiita sekuti rekunge rakanyanya kugadzirirwa kuridzira varungu. Saka panguva iyi ndakanga ndaakuita sekutungamirira nekugona kunyora. Nyika yainge yamumaoko mavatema, yakutongwa nevatema, saka vanhu vakanga vane zhara yekunzwa zvekwavo. Saka zvevarungu zvezvi taiti tikada kudzidza zvechirungu, unoona kuti hazvichanakidzi. Ndiri kurememba rimwe gore ndiri paState House, ndiri kukondakta pamberi pebhendi, so tichiridza kambo kechirungu ketairemekedzawo nekwatabva kuchirungu, kuti varungu vakateerera rwiyo irworwo vanofara narwo. Asi apo penge paane audience yevatema, ndiwo wava kutonga, ndiwo wava nesimba. Saka ndakangoerekana ndabatwa mumaoko angu ndiri kukondakta, ndobva ndatomiswa. Ndokutarisa, ndobva ndaona ndiminista waZvobgo. Zvikanzi, "Hatisi kuda nziyo idzodzo, tiri kuda dzokwedu." Saka ndokubva ndachitoona kukosha kwezvedu zviya izvi. Ndopatakanyanya takakurudzirwa naizvozvo zvekuti zvetinenge tiri kuridza zviya izvi hazvinei nesu. Saka ndakatanga kuridza nziyo dzedu, vana Torai Kapadza, vana Taisireva, nenziyo dzemuhondo dzechimurenga zhinji idzodzo idzo. Ndichikutorememba nana Take Cover yevakomana wekwa vana Mataviri vaya. Ndairidza tikachifarirwa kwazvo nenziyo dzaThomas Mapfumo dzaiimba dzichimurenga. Ndaizodzinyora ndodziisa kumabhosvo. Ndopendakanyanya kutanga ipapo kutora, kusvika ndadzidzawo kukombosa dzangu ndichinyorawo, dzikaratidza kuti dzakawandudza music, kusvika tatotama kunziyo dzechirungu, taakuridza nziyo dzinoenderana. Inoitika ndechekuti vanhu vanofarira kunzwa rwiyo rwavanoziva, rune mashoko anga achitofamba, aanoziva kuti rwiyo runokwarira bedzi nemabhosvo. Nyange musi kuimba mashoko acho, tune inotoka vanobva yataurira kuti rwiyo rwakati, saka wobva wafara. Saka Thomas Mapfumo akanga aimba nziyo dzakawanda dzechimurenga dzekunge dziri kuzikanwa munyika. So ini ndikinge ndine chishuwo chekukombozawo dzangu ndicheka, asi kuti uise rwiyo rusati rwamboburi rwamboparidzwa mumaredhiyo runonzikwa, nyange ruchinakidza, vanhu vasati varikuziva havarikunakidzwi naro. Asi ukangoridza bedzi sekuti "Tendai Kapadza chirima" kana "Tozvireva kupiko tatadata", ukaridza izvozvo vanhu vanobva vatoziva rwacho, vototanga kujaivha nekutofara. Saka izvozvo ndaizviri. Asi takazopuwa challenge neimwe gore, Thomas Mapfumo aona tichiridza kuBorrowdale, tiri kuridza rwiyo rwake, achibva arakidza kuti, "Zvipiwo mapurisa, hamuna zvemunoziva imi, munongoridza nziyo dzangu, hamugoni kukomboza dzenyu." Saka izvozvo zvakandichallenja, ndikati, "Ah, izvi zvekuramba tichishainirwa, tichitukwa, kuti tinodiwo kuita zvedu." Saka ndo zvakandipa mweya wekukomboza. Ndikatanga kudzidza kukomboza, zvekuti panguva iyoyo ndakatotanga kunyora nziyo dzangu, kusvika ndatogona pendakasvika pekunyora the first album repolice rainzi Shamwari Dzakanaka, rendaiora rakaisa nziyo dzendaida kuti dzitange dzanzikwa munyika, kuitira kuti kana taakuzodziridza nemabhosvo vanhu vaakutoziva kuti dzinenge. Handisina hangu, I'm not exactly sure negore, asi kwaiva somewhere around kuma close to my early 90s ikoko. Ndokwatakarirekodha nestudio yainzi Robin Studios kuBulawayo. Vamwe vairidza ndivo vakomana vainzi vana Zvidande Kicks nevafana waiva kutime iyoyo awawanda vafana wandaiva navo. Saka ini hangu ndaiimba as the main vocalist panziyo idzodzo, ndichizoperekedza vangu. Asi chishuwo changu chaingova bedzi chekurakidza Thomas Mapfumo kuti tinogonawo kurekodha dzedu. Chatiri kungoshandisa dzake inyaya yekuti ndo dzaakuzikanwa navanhu, tikaridza dzedu hadzinzikwi. Uye polisi yenge isina record, wanga wasiri commercial ba zvekutsvaga mari, waingoda kungoridza zvekuenda tena vanhu bedzi. Asi vanhu havazodi kuteerera zvinhu zvavasingazivi, saka unoda kutanga wamboisa nenzira imwe yekutomborekodha, zvombotanga zvapinda munyika, wonzwa, wozojairira, sezvatakazoita vana Shamwari Dzakanaka. Ukateerera Shamwari Dzakanaka ichikutoridzwa nanhasi, unotoona kuti vanhu vanonakidzwa nekuti vanoziva kwayakabva, vanoziva mashoko acho, vanoziva kuti iri kurevei inotaura. Masongs, maybe you can walk us through. the songs dzanga dziri paalbum yekushamwari dzakanaka, kuti ndeapi masongs acho, because pamwe tinogona kungoziva mazita but tisingazozive kasong acho. Pamwe tinogona kuziva song tisingazoziva kuti ndo zita rako. Ndine ndinongorangarira nemusoro kuti Shamwari Dzakanaka namajana, kuti Tichadzokera, dzakati kuti, because raiwa album rekutanga raiwa nenziyo dzinoto kuita close to 10, I'm not exactly sure, asi dzese dzenga dziri nziyo dzandakanga ndabika ini, ehe. Okay, maybe Shamwari Dzakanaka ndeipi? Shamwari Dzakanaka, mukaranga mukanyatsofungisa panoitwa iya program yemapurisa iya inonzi Crime Watch, pane kambo kanoti tatararata tatararatarata. Maybe ini ndinda kambo kangu kandakakomboza kanenge kachiti, "Tiri mapurisa, shamwari dzakanaka, basa redu isu ngerekukuchengetai, chatinongoda chete kugara kwakanaka, kana mukadaro chete tatowirirana. Tiri mapurisa, shamwari dzakanaka, basa redu isu ngerekukuchengetai, chatinongoda chete kugara kwakanaka, kana mukadaro chete tatowirirana. Kune vamwe vanhu vari muno munyika vasingadi kuti tiwirirane, mazuva ose vanotitambudza, kana zvikadaro chete tichatsvukisana. Kune vamwe vanhu vari muno munyika vasingade kuti tiwirirane, mazuva ose ose kungotitambudza, kana vakadaro chete tichatsvukisana, nemubhawa, mumabasa, mudzimba nemumigwagwa, nemubhawa, mumabasa, mudzimba nemumigwagwa. Dai maiziva maregera kuba, dai maiziva mhosva matorega, tifare." Ndo patisa ndo kwarunobva. Okay, ah, that's perfect. Saka album iri rakatambirika sei, uyezve rakazodevelopa sei? Because ndanzwa kuti maida kuti mudziridze murecord, then rakarekodwa nanga ari magitari? Anga ari magitari, ndakairekoda nedancement, ehe. Then after that rakazofamba sei? Nemhaka yekuti polisi yenge isina isinga isiri munguva yekutsvaga mari, basa ravo renge ringoti bedzi kuti vanhu vafari kuentertaina vanhu. Changa isiri batsi pfungwa yedu yekuti titsvage mari, asi inini pfungwa yangu yangoda bedzi kuti tirege kusekwa nevane nziyo dzavo dzatiri kuba tichiridza semapurisa, wationawo kuti tine kaunyanzvi kekugona kuitawo dzedu. Saka harina kumaketewa zvakanyanya. Nziyo dzacho idzodzo dzandakarekodha ndiri kumapurisa dzaingo isusu tega mapurisa newashoma wakagona kutenga makasets akaburiswa pekutanga ndowakagona kuona, asi hazvina kuzombopushwa. Plus basa redu rechipurisa raingosimbirira mune zvaro zvinangwa zvaro, kwete zvekutsvaga mari sezvingangoitwa nemamwe mabhendi ekuti akanga atorekodha akutoita market nekuda kutotsvaga, ndo paari kurarama napo panzvimbo ipapo. Saka mapurisa haana nzara iyoyo yekutsvaga mari, aingova nenzara bedzi yekungoti bedzi vanhu vasapare mhosva, vanhu vafare kana tasangana navo nezvimwe zvakadaro. Saka harine takangobva rwangozosarawo zvakadaro. Hatina kuzo takazomboita futi imwe recording yerumwe rwainzi Hondo Nemukondombera. Pamboita mukondombera uchiwakurumbira, takaedza kuita futi imwe album rekuda kuconscientise vanhu pamusoro pekuipa kwemukondombera, nerumwe rwainzi Service Charter. Pambolonjwa Service Charter yemapurisa, ndakakomboza. Saka kumapurisa ndakasiya ndanyora nziyo dzakawanda, kana dziri dzekukomboza dzakawanda, kozo dzekuarenjawo nzimbo dzaiti ndaiteerera muise munofamba president, ndichinzwa nzimbo dzinoimbwa nedzenyika dzinoremekedza president, dzinoremekedza nyika yedu, dzinoita zvese, ndodzendainyaya kutora idzodzo dzendaiona dzinodiwa nechaunga. Saka ndaingonyora nekuti experience yandanga ndanayo, even now ndikuti kana kashiri chaiko kakarira ndinokanyora zvekaye kakarira pabhosvo. Saka hapana chinopinda munzeve mangu chandisingakwanisi kuburitsa neruoko rwangu ndozochiisa futi mumabhosvo kana magitari. Nziyo dziri paviri, kuti umwe anonyora, anogona kunyora hake mashoko asi asingagoni hake kumaona kuti kugadzira kuti anenge aimbwa sei. Umwe anogona, asi kashoma kuti munhu anogona kugadzira machuni ashaye mashoko. Nekuti kazhinji kacho uchigadzira tune, mashoko unobva watongonzwa anoenderana nezvauri kuita. Ini ndine unyanzvi hwekugona kuita zvese izvozvo, kunyora mashoko nekuita matune acho, zvese ndinozvikwanisa izvozvo. Chero mashoko, ndikapiwa mashoko asiri angu, ngonzi ita kuti angaimbwe, aimbwe, ndinokwanisa kuzvitendeutsa ndichizviisa pakunzira yekuti zviimbwe. Kana kukomboza ndega rwiyo, mamelody, tune, ndoisa mashoko angu, ndinozvikwanisa zvese izvozvo.